Makadini. Makadini ko. Ndrukumbira ubvunza. Manuwele unoshanda panapa. Unoshanda pano kwa asada pinda. Asada pinda. Manuwele. Asada pinda sote mashefu nemtali mashefu. Muna mashefu mkatu. Mira itu. Tahu suona ini. Andi diriso sobe. Makadini. Diri nani? Ndrukumbira ubvunza. Muda kufunza mfisa paranjani. Bana ndikopinda ono paketi apo. Ndinofani wana nari kugeti. Pano ndakupinda. Munomira foni. Ya. Ndonga zvakanaka. Balisa shata. Imimika. Chefi basa kwa Manuwele mazvizwa. Pano. Chefi basa kwa Manuwele. Mazvizwa. Ndati Manuwele murumba zvinhu zvingani panapa. Pano. Murumba zvinhu zvingani. Pano kwa murumba. Chete. Imi. Mundikwanire mazvizwa. Ndati muri chefi wa Manuwele kwete wangu. Manuwele wane sondorese. Asi kuya kumba. Muri vana vari kuenda zvizwa uri wapo. Kuti uri kuya mazuva ese kubasa. Chinyi? Uri kuya kubasa mazuva ese. Manuwele. Zuro chaiyo. Ndakabva kumba 2000 years. Akati marei. Mukadzongwa hwara kumbo. Akatenda kukweleta kwa basa pangu. Mama shitesa ndiruhwa ere. Mama shitesa ndiruhwa. Andiziva bari kuhadza. Imi shafika. Ansora zotara ni masuzwa. Panapa Manuwele ka. Nganya sotombo uye. Ndaumuona. Ndaumuona Manuwele. Chef, marase. Marala. Asimakanaka wena. Pasarise. Right. Anditika. Wale mukadzi aya pana mabjeni mchuku. Shoti. Aya pana Manuwele na kune mukadzi. Ape dzana mashefu. Mukadzi, mujaindi, muchuku, iyeyo. Mfupi. Anga achibvunza ini. Manuwele. My boss. Inini. Unonyepa iwe. Pinda futi watodiko. Aya pana mukadzi. Aya pana dzamana na kune mukadzi. Anonga mukadzi wangu but ana basa anopenga. Ana basa otora murume kubhawa. Regai ndije mari yangu ndiri kusenza ndega. Ana dhiri. Ndakuyamari yangu murayi. Meno chaonaka pini. Manuwele maturu kuya kubasa. Chara usone. Wane sikadzira chinibvunza panapa chinzikazika Manuwele. Iye mudhafu muchuku. Ndiani iye? Iye Manuwele. Uyu ndiani? Mumhorese toyo. Dadi mumhorese. Aiwa. Ni my boy. Eka. Manuwele mukadzi wako uyu. Ane shanje. Ndiye waitaura uyu. Mukadzi wangu warase. Iye Manuwele. Wati mukadzi wako. Iwo ana kutorere. Tasema no watogeza. Wageza ipa. Tasema no kuchena kwakaita. Sondoresa singa wegumba. Urugeza piko yo. Chinyara. Manuwele wakageze ipi. Aiwa ka. Marende kakuba iripi. Tonga musha wangu. Tonga musha kudini. Anda kutonga musha wangu. Masone. Kata mbiro kasa kubiwe. Sino iwala shamba iwe. Sunga. Maura zoro. Ndatimira. Kana usungani kunyatsi kwa bana wangu warume wesawo. Unosenza nawo wesawo. Wesawo unosenza nawo. Waswele. Iwo anya kukunusiba. Wasiswa. Kana uda mungu uya kumsana. Uya kumsana. Dadu uya kumsana. Wasiswa. Dadu kuiwe. Uya kumsana. My love. Dadu uya kumsana. Uya kumsana. Uya kumsana. Iwewe waswele. Ndati Maria Sara. Uya nitamufikisibo. Kwenda naye kumbada umfikira mbao wasiswa. Maria Sara ndiru kuyanda utora inini wasiswa. Uya nitamufikisibo. Uya nitamufikisibo. What's
Sawa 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 sawa.